보자 말 보지라 왕가하러 가지라 나 아저씨 굳이 무사적으로 누가 본지라 내가 만들어 빠시라 I'm sorry, my. I'm sorry, my vice president. I'm sorry, Asungamir Monse. Murio Kwabunjira, chair of Women's Caucus for Parliament. And my honorable members, yes, I repeat. Nyaya inonetsa. Ndakatarisa zvaitika pana. Ndekuti you can't come to terms with it. But ndo chokwadi chiripo. Chokuti we have to come to terms with what is happening. Muri yokwapunjira ndoda kutanga nemhuri. Mbuya kunyanya. Ndaiti ndikaenda pahospital ndoziva umwe musi wandakaenda kuchipatara. Ndichitaura nambuya mai kunjira vachiri kutaura vasati vadzokera kuchipiri. Takapedza ndokuga man 1.5 hours tiripo tichitaura namai avo. Vachitonditaura kuti kwavo kumabanana kuhonde valley. Kwakamira so. Vachitodembawo kutoti mabanana egore rino akawandisa. Tichaguma taakuacherera pasi nokuti hapana anotenga. Kwaisimbouya marori ikoko. Na hakuchauyi marori nokudawo kuti hapana ari kutenga mabanana. Tichitaura nyaya idzi. Pakazopera ndofunga 2 weeks. Taita caucus yeparamendi kuofisi uko. Ndoona mai kunjira varimo. Kwema akazobuda kuhospital rino zvikadza ha president mwari ariko ini ndakatobuda mwi muchipatara only to find 2 weeks later munhu adzokera futi muchipatara now in a more serious situation. Ndoda kungotaura kune vasingadi because chirwere ichi has become an uncontrollable epidemic. Ini ndakadiagnoziswa necancer. It appears ku MDC vanhu vanongodiagnoziswa nyaya dzecancer chete. Chirwere chabata nyika ino. Chirwere chabata sub-Saharan Africa zvasitari zvamboitika. But chirwere chinouya. The only thing is that if you got a mechanism yokudira nezvirwere zvese zvakadaro. Zvakangofanawo neHIV inga AIDS mukondombera wakauya asi wakakondenwa nekudawo kuti kwakuine response to it. Now unfortunately mai bunjira vakazoenda kuhospital when it had spread the whole body. Ini nhangu ndakatarambiraki rakanaka. Rakakondenwawo zvikaramba zvakangobatika hazvina kuzospreadawo. Saka izvo ndaitotamba gorofu zvichitaridza kutiii chandakakuudzai ndechokuti chirwere checancer is an ongoing thing. Unless you have eliminated every cell in the body, don't be comfortable. Hapana chirwere chiri silent killer secancer. Chandingakumbira kwamuri mese from time to time madzimai kunyanya from time to time indai munochekwa. Government must provide free service yokucheka vanhu kuti vakamira sei because vamwe tinozovabata zvirwere zvatosvika paadvanced stage. And secondly hakuna chirwere chinodhura fanika cancer treatments. Vamwe tiri kufanira kuda kuti mari dzacho hatidziwani. Mukatarira the amount of money you have to spend just for chemotherapy alone. It's unbelievable. Sara nemadhongi nembudzi unotengesa kumusha. So isusu yedu zvaachitaurwa namai na honorable Mutsvangwa
kuti kana nyika isati chakwanisa kuresponda kurwara kwevanhu hazvichisinei nezanu PF neMDC. Everyone is affected. Everyone is affected. So ndakazosvika pastage ndarovaona musi unono vari muintensive care. Ndikati stage yasvikwa iyi yaiti. Because vanhu vanenge vongoungana kavakatarisa. Asi munhu wacho ari kutarirwa hapana zvaachakwanisa kuita. Ndoda kutendawo vamwe vakamhanya mhanya. Vanatabvita kumalo. Nevekupremier Medical Society, vana Parliament, vanani. Vakaedza kuti tingakwanisa kuwana here some emergency treatment. It was too late. When cancer goes to the brain, even the best neurosurgeon anotadza kuti otangira papi. Saka ndodambudziko rakasangana namai avo. The only thing ndeyekuti mai ava kushayika kwavo kutotisiyira chitsvambe mupati. Ndakuda kutaura